Vanhu chaiwe. Oh. Say guys for the people. Tauda kuinda kumba manje kudzokera kuplaza. kwaVatete. Vanokona kutoka kuchirura wanyama. Akuda kupita manje. Sekupita zvese. Zvinopedza mama. MaiOripa acho akuitera. Kumwepo inepo ati maoranges zvese. Aryiwi? Anopera neshiro. Saka chichimepe. MaiOripa. MaiOripa akamanga ni 3. Guys, chambotanirwa muriwo, chambotuta, isitire kututa. Ngatitenge mototevera papi. Chokote machero. Ini manje problem yanaVatete ndosearch mushongoti. Bamkuru. Munosai vana. Guys, muchiri kuziva bamkuru vangu kuimba chigutiro tepagwa gore riya rekuzopinda futi muzasi meka tichaka mabura. Ndokwatiri kunoku. Vanhu vazofunga tikataka divorce. Okwe. Tichiripo. Handiniwo kutanga zvino. Mungadi huri hwese nakatsandi. Hwese nakatsandi. Ndakatoadanidzira usiku. Zvatakuita pamune gardening. Vakazoisa mvura. Saka vodada zvona sempinga ipapa. Havatambozi vanhu zvete yapi. rimwe ranga richitori richizvare igake. Pinga. Saka this time ndina December kati. Ari kutora akaramba man. December apa takutema muriwo kwedu wakaramba kuita kacha. Saka toda kuenda nemuriwo kwaguti. Imagine tikubva nemuriwo kune rimwe price kuti tine nemuriwo kunorya kune rimwe price. So make sense here. Ya chingwarangwara. So unodzapa chii pabhikita minerals? Pabhikita fashu. Saka chimwana anodzapa bhikita fashu. Pabhikita fashu vana mudhiraka anenge vachishanda pamine. Pabhikita minerals apa ndipo pavanenge vari. Ndotya kusema munoriwo njisita pamushongoti. Kutopindero. Unopira nei? Pinda unombotana kureri. Hautani. Lazima mamega kama manje. Mutembo simuze. Akora ere wayi. Akora ere mananga yaVatete. Nanga ari muro. Akora. Akutokora. Asati. Asala bichana. Yaone rimwe rapa zinanga rapa. Kwenyu kunogunga competition na kweli majini. Muone. Imune rakanaka zvo. Aritosimuki. Ndau yakuno atiki munomubhedha mamusina ngitema. Muriwo watembegwa nani? Rimwe rakarembere. Saka ridamburi here. Anza dambuke here zinanga. Rakarembera pamuti. Aridambuki? Kutosvika rakora seriri. Asi hauzoti kuwandisisa ka unotsvuka. Unoda kungorya wa 2 days iwoyo. Chii chimwe chamamanzi mundipe? Masidzi. Mavheji haana kukwana here. Angakwana. Anondotsvuka. Akwana. Iwe usatemhewo unotema mushongoti. Ndikuda wangu kakwana. Uyu unoda wakewo. Iwe unoda wako wechitana wako woga. Make sure kuti bhandi rino hazina kusangana nerangu. Ndorisunga. Chisa maoko ako usasa bhaketi mangu. Ndobobosa. Enyona usungwa. Yamamchidya here. Guys of the people. Yamamchidya. Hika. Musha kwakanaka umana. Ndichazogara umara nemutaundi. Unoone kumabagoko. Ndasema musakuru. Ndeba nakarembesa. Mabazo ati
Ndakazofufutirwa Makamadya mainini makadya mutomata. ndapira shavi paya ndakamafupa muchigoza zvisingaiti. Mabagwa takamadhinda madeko tisvika ngandoda mabagwa fast tikauya nebadza mumatende tizoikira mabagwa muona toda kutotambirwa mabagwa. Isu wadi maisa bhaketi Uri mubhaketi. ndokuzonziva noti matende ndipozve bhaketi inde nayo titambidzozve pabhaketi kune mabagwa acho ripi Iyi hybrid chaiyo iyi. Inonzi Yechibage. Iyi ndio ningi 8 line. Kana kuti Hakri King. Hakri King. Ndiyo iyi. Inongova nema lines 4. I4. Haisati yanyatsoibva zvacho ichi. Chakuda kuti chibve. Panyu yete takuchidya ichi. ndikuno kunesa vasuku mozviona vhu racho iri ndakava nemasiripasi ndava nezvisokisi zvikasvika zvata redhi. Aya majobho tatozopuwa navatete ava ndisisina chekupfeka manje ndo zvakaita vhu raweri moriona tarisa zvakaita uyu asimudza shoko yako honi tariraoni tarira sure kwake honi kuti zvakwakaita vhu regare redhi sarasi baba kutosunga wakwakwanei Ini ngirikiri. Ndio munhu akangwara. Ini badza handirioni. Zvipi? makasiya zvivo Ndio mabagwe ndio munotera. amatuma acho aripi. So guys, the people mukati mevabagwa ndikasavaiwa nhasi izvi vanhu vanozvizaruza kuti chi igusha gusha rekumusharira iri ndo favorite langu izvi rinonyatsa kuita kuno kumunda murefu anenge asina basa nare izvi chii ada maapple hauva varira maapple hakuna mamwe madzinde egusha here koko ndoda guru rakaita seriri asi apa ndorisuka here iri ndodorisuka here harizotandaviri munazvona zokatozvota zvo Ngirabe. mina ndambovudza vatete vatete hamuhwi kusvoda here namanyinonywa nedzungu kudai Ndoto wakudada navo. yewe Ndina wakudada nomwana wazvanzi yangu kwete zvokutamba. Kenya iyi ndiri kungogwisana negusha umwe nemwene zvake uku ndo kwakanyatsogusa kurwa kunoku maitema gusha Uku ndo kunotongori nebagwe chete risina ike. Hasatribe. Zvakanaka iyi. kuekera masidzi acho emavheji anje aya rimwe hakuchina gusha hakuchina kuna mwana nonga akalimirira gusha iri Ira si gusha here. ripi gusha Wadzira kufamba muita kuti muorange. kada kutorongedza kutoenda kutongosimuka nekutongoina papa kugadzirira kuti tisimuke tinti uyaone pano kudai mazidzinga ari pano toti uya dhaione mazidzinga ari pano vanonha mutsini akazara nangu mutsini ndakaukonira hai nanguva hai nanguva ndezvevanhu vanoekera rimwe iri uyaone tarisaoni kuita kutanha wakamira asikana kuna handitotsvaka soda kana kuita rekuta nemadota riya apa madoo masine maikira mubora hazvina shungu nawo apa vatete vakutsvaga masidzi eke empambaira tena nemutengeni ndakazara ifortuna kai fortuna
Fortune lulu. Mota iyoyi. Fortuna. Inotigonera, inotisakura, inotakura zvakawanda. Inotsvetawo kumwe. Ko uyu mudi weda kuti amasidzi emashaludzini. Apa kana kuti munhu wakadzura kasi. Ndakadzura ndikatsvetapo. Awa ari pano. Oh, right. Amachuwa ma. Oh. Akaramba akadai. Zvenyu zvakwana here naiwe? Ano. Zvakwana? Uya kuti wototi mai akwanzi zvakwana vose wanga mabuda havadzvai. Vakambomadhana. Havana. Kazi anondliwa nemombe ndikuri kusina munhu anenge achitaira ini. Hakuna ariko. Unongotorawo chimwe chipasi kundovapa tasvika. Mwana waTete vangu ndiwa ndiri kuvhunzira munzi wayo ndine zvekwedu mwana asi dai ndanga ndane panhu pangu pasitendi pangu. Iwi ndeituta ndasasengeri munhu. Ndakuta zvangu ndo. Wakadiwa, chero katora akada. Yabo. Wochisunga hako. Ari akanaka. Ndozvinoita master farmer guys. Uzviona. Tasagumbura uivhesa ziravo. Zvakwana vatete chirege tindi. Aiwa kwana. Ko wala machako avamadi. Havana. Kana ngozovafura apa awandisa. Munongozona muhafurira pamusoro. Ukata.